Once upon a time. Time. Because it's not there. Once upon a time. Time. There was a rabbit and a tortoise. Tortoise. Go from the shore. Ishom. Kamba. Means what kamba? No tortoise. Even no tortoise. I wanna. Okay. And there was a fish. I could check a fish. I could check a fish. The bank. This tool is a fireproof material. It is. Lily. Bueno, es como. Ahora la mocha. Non usano la pizza.
Right, well, you guys have a school. Yeah, I got terrori. So I'm going It's going to get sing. Alright. Man, that didn't lie. Go eat the money. Baby. Baby. Alright, alright, yeah. That's the food, and it. Just you want to do that? Yeah. Mugeze mwetu nani nze? Yoze. Muruma fana giza mwetu nwezo. Jump. Mudzimba so good. So, what's next? Yes. Okay. Koji. My iPhone na aimo. Pandinosvika mausiku unoramba wakarara unoramba kundifurira goni zvikaramba zvakadai so uchandishaya pamusha pano ndinenge ndanange joni inini semurume ndikakupa mutemo yangu unoramba unotandigoni hazvisizvo ndaitarisira kwauri kuti uchandidaro mudiwa wangu pasuwa yekutanga ingazvaifaya waikoshesa kundipawo nguva yangu atsiwai rudo ruchidai so atsiwai rudo ruchidai so ndini here ndiri kutadza kunyatsotonga zvemusha wangu ndoutiza here zvandiri baba vemusha ndongogarirawo vana vangu unowanza kuteerera shamwari unoda shamwari kudarika zvaunondiita ndokupfekedza trous wotonga imba yacho iwe unoziva hazvisizvo ndaitarisira kwauri kuti uchandidaro mudiwo wangu masuva ekutanga ingazvaifaya waikoshesa kundipawo nguva yangu atsiwai rudo ruchidai so atsiwai mainini baba tanya kana kuti mainini ngoni ye Hey Johnson. chi Joa urangu raya sokutadzira chazo. Wazobasa gate nderei? unoifika ndiri ndara sedo unibatirira ko ndakanzonzi mainini na maitanya vakarowa pasi vakaenda Wazindwana nezo. sha tinenge tatarisi andi saka ndakati ndoudunzonzi vakaenda chichi patani Johnsoka. Sine basa renewe izvozvo kana vakaenda kana vasina. Does it affect your body temperature? Ukudei pana pewe? ndanangoti sinzika vakaenda kabatanya mongondipawo zvakangu nhamba dzamaitanya kana ngondipa uraiti dzalili wacho nomuchengetani nhumbu yacho handimbokwati Ibva panapa. Iwe ibva panapa izvezvi ibva panapa. Sorry bata. Uzongopo namba. Wakwane.
Bravo. Wakadzwa nebasa. Mama uona ku usibande ushayizo ukubvunza. Nonsense man. Right. Sit. Ndio ndo kudane. Na mama Lily, tete ndo kudane. Hizo. Come. Give the hug. I love you so much, Andy. Good. Me ndo kudeza fana Andy. Yani noya imba. Ndo uchinge mane. Rice ne beans. Beans.